Ndauyo ilitwa maitondwe marketing. Ndauyo ni ndau yangu yemundu ndakapuwa ni muri yokwamashita. Ndapuwa munda wangu ni muri yokwamashita. Takaita zvinhu zvinodiwa kuti munhu anze ane munhu. Ndakutanga kushanda munda wangu. Mwari achiri kure nemhuri yake akauya. Akatanga kuzirinza basa rangu ndatanga kushanda kusanganisira makumba 5 ndakachera ndichindise mapozi. Ndakanda kunotora mapozi kuti ndise makomba iwawo ndokuenda kusvika Maria nemupasha wake vachibvusira makomba ako. Wakaenda pamberi wakanozvipira hoko zvangu ndaisa pamunda ndandapuwa vanhu kwamashita. Zvandaro so ndakadzokera kwasamako. Ndomenda ndafamba navo. Ndikati ndozvendaona kunda kwakuaa navanhu ivavo. Anza wadaidze. Asi panoda chi ndokwamashita. Kwamashita kamugari wangu wakabva anga ari padhuze. Ese wanga uri mabasa. Takagara. Ndadzoka kuna kwamashita. Ndozvaitika kuno. Kwamashita vakati hazvidini hazvida because munda ndewako takapa iwe. Toita sei? Ngatimirire patinodini? Patinouya. Joshua wakazouya. Wauya. Takaenda kudarira sabhuku raZemba. Tikanoyekadziwa nyaya. Maria akabvuma kuti tinoona mugano wangu naye pamberi pedare rasabhuku raZemba. Tatusimuka nedare rasabhuku raZemba. Mukwasha waMaria akafutsira makomba angu akadzikira simbi changu. Ndopaakatungamira futi kutanga kufamba kuenda mberi. Sabhuku raZemba wakamoti kuri kuenda kuti wewe usina nyaya ipapo. Iye akabva adaira kuti inini kana sabhuku musikadi kuenda kuona mugano regerai. Dare rasabhuku raZemba nasabhuku raZemba wacho wabva kuti hapana kwatichadini kwatichaenda. Kubva ipapo nyaya yakabva yangomira. Kusvika ndadzoka kuti kuno kwamashita kuti zvapapi nekuti nyaya yangu toda kuti ndione pekuti ndigare. Kwamashita ndiko wakazobira nayo kuno. Chiuya kuno Ishumi. Musi wa12 July takauya kuno kwakabva chinzi hapana dare. Takadzoka musi wa5 September. Tikadzokerwa senguva dzinototi. Tikazoti pachauya vanhu vachanoona mapurisa kuti kwakamira sei kugara samashita. Mapurisa akauya zvechokwadi. Wauya wakataura kuti inini handisiri sapozi kunge ndiri kumashure kwaMashita. Asi ndakufanira kuzvimirira panyaya yangu. Ndakaondaita saizvozvo. Wapa mari yekuti wasvike panonzi painspection panzvimbo pacho wakasvika. Wachibva ikoko tirikugadzira kuti tizoya kudare muzuva ranhasi. Mari akatema futi mumuti uri kusaidhi kuyadhi kwamunda kwangu. Akautema aminoti aida kuushandisa chii. Zvese zvichiitika mukwasha waMaria anosenda maaudio message mufoni mangu achindisvika pakundiudza kuti anokwanisa kundibuya nepfuti kana ndikasvika palendi iyoyo. Anondiudza zvinhu zvandisingakwanisi kunzwisisa kuti ane simba ripi kana kuti pamusoro pemunda wandakapuwa nawo kwamashita. Saka kutaura kwendaita ndauya ndichidambura zvinhu kuti tifambe ndio nyaya ndio nayo pamberi penyuma. Saka lendi yakuwateerera sei? Akatora lendi yako ndi pakati pawo ndiani? Imari yacho nayo Maria. Pamusoro changu ini pakutaura pasenda pa ini ndakapiwa ndisekuru Mwashita gore 2011. Tikaenda kwasabhuku tine mwana wangu mukuru. Sabhuku akauya akati ndinoda kuti ndisvike panzvimbo ndichiona kune nchipa handidi zvinozotadza mangwana. Tikaenda sekuru raZemba asakashayika. Ndopatatopandirwa mugano utoripo unongodzika mudhudhu wemvura kubva chakutanga kusvika mukati mwenjimbo pamucheno. Ndotofamba mvura yacho totaura kuti mvura inobva pachalendi nditsika kuti kana gwenga riripo nyika rikapindamo harioneki ndinotochenoka nemvura munongomira muri saidhi rimbo ndipo pandingori nanhasi pa.
saka ndikutoshamawo handivazivi kuti wakatanga kusvika ndopena kasi munhu ndiana kupinda munda mangu 2011 imi makawaka here ndakawaka nemhuri dzangu kuye shamwari asati awaka pamunda asati waka pamunda uchi makawaka here 2011 iyo kwendakangokaniziva kuti kwandatanga kutongoisa imba iwo wakapiwa nekusina rini ndichiloketwa pa 2017 2019 unaloketwa seko 2019 pane munhu apodara zvizhinji ndovungade mawitness weko machita wacho aiwa but kana ndokuti kana iwo wakaloketwa 2017 awo mai awakaloketwa 2011 wakatowaka saka iwewe manje wakuya 2025 kuti ngepako asi pane mabuilding pangu nini hapana wako munda kondiwa nditika asi izvazvo kondiwa racho nokurimwa here harisi harisi ambe kondiwa rokutaura ndirei ndiri kuriparina muri parima vakatoisitopanika pamunda pangu ipapo kuti dzimba dziri paminda saka hapanakati kuyepa kubatsiriwa kuyepa chokandisinokuda chete akangona chekutotanga tatiyo 2019 awa 2011 meaning kuti panzvimbo ka tisati tatomboendapo mai ava wari pachi wari pamberi asi tazosvikapo manje ndipo chazoyasa kuona chokwadi chaito saka isu tiri kuti chii tiri kuti akauya akaita inspection ndia okay kwacho arinwari maita ndimaka chokwadi makapande kuri zvezvimbotiya kana rudohira kutu ndinotenda mazvita changamiri mazvita mamuda baba vangu ndine magwara ekushayikwa akakafa 2015 baba ndinoitwa Enoch Mwashita baba vangu pakaita dambudziko taigara manext door namai ava nemurume vari kupurisa mukoma vangu so zvakaitika mai ava vakadzingwa pamba neunhu hwavanga vachiita vanokonzesa noise kuMorris Depot pakune murume wavo ndiyo mujegenisheni anonzira inoti mutenda mangu vadzingwa vaive nemwana wavo mudiki kufunga acho ari mwana maidi okusiriswa mbuya Mwashita ngona masamfuti mwana ngona zvaitika waiva achikwicha pambapa mai ndokuvatora panext door wapwanyiwa imba natete wavo zvazwa sabhuku mai vachi ndaku baba akationa mwana wangu tiwape nokuda kwemwana anonzi Faith akupolisi izvozvo ona mwana wangu tipadasira baba zvakanaka asiri kunetsana ndobva pakasa kwavo tazwa apa baba agara akanotora mukoma wavo uyu ndobva apa pangavapa vakapondera nemigano iripo nanhasi nemiti iripo pese apa ndipo angogara nguva yese havana kuzobata kana sendi takangoenda kwasabhuku razimba kuti tinotaisa munhu apa zvisina kana kuti murudo but iwo akuextenda waya ichitaura baba avakapiwa izvori kubhadhara nemakore anenge 4-5 achibhadhara mutero wake mwanawo saka wakaita muna December tapakushaya hanzvadzi yababa vangu Terestela Chikonye ndipo watoisa waya nemukwasho wako waudzingira uyu ndati uchiva akachipinda bcause nguva yesanga kugara mubhoti pamba pako nanasi kugara mubhoti pamba pako izaita kuti ane munhu apinde kunosabhuka ruziva arobata mutero wake for nearly 4-5 years anogara mubhoti pamba pangu chisi ngoaende kustendi kwake ndo panovharira avo waya vazanotora ndonanga dzamujirikonani nemadhisefikera baba vangu avo zvinosisa zvinonyadzisa kuti mai vatore masuwa akadani mukwasho akanditiretera kuti kandawaita protection order wachiti mwana wangu mupurisa anonzi Faith Kuchena I prepared against him kuti musapinda makaswa wakadzura wachidzurira mwana wangu ati anga pakakudhara changamirawo in brief ndine hando dzakadziripo ndo mashoko zvinotyisa zvinokachamasa watotirena kuti chakuraya nemheni changamiri wangu mwana edu akauta sabhuku edu aripo pasabhuku wainyarira anga zvakadaro akati sabhuku kuti ave migaro waisonyatsadzama December ndipo isawaya patakawapapana ndipo takati ipo pamapiwa ndipo munogara patwa kuextend ndo mashoko changamiro wangu ndinotenda mambo tinanzaza muziri pakati pedu
pamusoro ichangamire. Ini ndinoitwa Tawanda Raymond Mutenda. Ndiri mwana wamai angu, ndiri mukomana mukuru. Pakaitika nyaya dzese dzemunda ndakange ndiripo Changamire. 2011 zvavari kutaura bamunina. 2011 pakaitika zvakaitika mufamily medu, family issues zvakaita kuti mai wazofe pataimbogara. Kusvika tapiwa patakagara ipapa nasekuru Mashita baba wawa. Tapiwa patakagara ipapo. Tobva taenda kwaSabu. Kuenda kwatakaita kwaSabu kuti chiuya naSabu ini ndakange ndiripo nekuti ndini ndaitoda kuisa waya. Tichiratidzwa kuti sekuru inini vakanditaurira vakati mapuo ako nekuti maitove newaya yawo sekuru. Mapuo ako unogumira umu nemumu uchiti usabiro. Fataratidzwa mugano. Taratidzwa mugano from 2011 up to now. Waya ndinongoti waya ikadona. Ndinongoya ndichisimudza. Mune mapuo kubva patakangotangisa mapuo 2011 kusvika izvezvi ndo mungori nemapuo hapana chakachinja Changamire. Hapana chakachinja zvekuti kana kutsvaga kana mawitness manext ndo kungobvunza random kuti kubva vanhu vakatanga kugara waya yawo muneziya ichitangira papi achisosa papi vanotaura Changamire. Saka ndikushamisika inini ndakazoti gore rineri ndonzwa mai vakutaura zvikanzi pane vanhu vari kuuya pamba vachiti kwasitapiwa ndakatengeserwa munda nevanhu vekwaMashita. Ndikati vakatengeserwa munda nevanhu vekwaMashita, munda webere. Zvikanzi varikuda kutopinda nekuti Changamire patakatanga kutosvika 2011 tichigara pamba mai vakatosima miti mumunda imomo mune maavhu mitatu irimo yatone more than 10 years. Tichitosvika ipapo pamba takatotanga kutokanya zvidhina tikatosuma kwaSabu. Gomba ratakatotanga kutokanyira zvidhina riri mumunda imomo. Sa from 2011 tichingogara ipapo tichirima tichita se 2025 uno ndopazvaya zvikanzi ndakatotengesa takutotora. Saka ini chandakaona ndechekuti vanhu havaitora advantage yekuti mai vanogara pamba apo vari vega isusu tinenge tisipo. Saka zvese zvaiitika vaingoita zvekufona tikati kana pakuti vanhu vakuuya vechirume pamba muri mega ndine mukwasha anogara musemumbu. Ndikati imi michiita kuti mukwasha aite sei? Mukwasha isusu tiri kure. Mukwasha aite sei achione kuti vanhu vari kupinda apa osefiti yenyu amai nekuti vanotogara ipapo vari vega netuzukuru. Saka ndo mashoko aripo from 2011 tichigara ipapo. Waya yataito ini ndini ndaitokokera waya yacho ini. Ndini ndaitoisa waya yacho ini pesi painodonha ndini ndinotosimudza waya iyo gore negore. Hapana pakambochinja. Ende tinorima gore negore. Wakaenda inspection ndani. Kanya yacho yakati ndimewa mwana wacho hapa. Ndamuona wapozi ndandisina kutosa ndikadaenda kumunzira report yakakwana because ndofunga vanhu vacho vanosvika around 12 vari muishu yepaMashita. Saka uyu neava takazwa ati vaite nyaya yavo because yanga itatidza kuti papaine conflict. Isisi tataenda kuinspection tobva tasvika kuona kuti muinspection imomo mune vari kuclaima kuti apa pakati apa ndepangu apa ndepangu. Asi dzimwe area dzese yanga iri nyaya yaSaMashita nemukorere wavo. Ndofunga wakatouya ndiyo yakatisimudza isisi kutenda uko vachiSaMashita aiti mwana ari kutengesa mastens wachinetsana nemwana. Saka ini ndibvumidze kuti ndifanira kuzvibatanidza ndo vamwe vanhu vacho wasipo. Patakaenda interview dzatakaita dzakaenda kubuditsa kuti SaMashita nemwana nanatete vari apa zvizhinji zvacho zvakaitika panharaunda pavo wakanga vari pamwe chete nekuti vanhu vaikonfirma kuti takazopawa chakati takazopawa chakati. Nharaunda iyoyo Changamire ndinodavira kuti ishe vari kubuda vanogona kuzonatsa kutsanangura kuti takamboona masubdivision but iyi subdivision yemhando yepamusoro iri muyadzi yekwaMashita itori subdivision yemutaundi chaicho because
it's a small area but yaane almost 13 households dziri kugara. Ivo vanasamashita pawatosarirwa napo ivo vari kutoti musha wavo wakadai soka kuseri kwacho havachatorimiba because havasina pekurima, vaakutengesa pitsend. Hakusina kwekutengesa baba, handisizwa kuti mwana here kana kuti baba here, asi kwakutengeswa pitsend kunze kweyadhi. Ngoti pamukova paseri pacho kwakutengeswa pitsend, zvichitaridza kuti hakusina kwekutengesa. Ndodzoka kunyaya yeawa. Patakaenda paground takasvika takaona zvechiwa pane neavho ipo. Takabvunza nenyaya yekuti gomba racherwa parera riri rei, wakataura kuti tatiruchera tirukanya zvidhina. Tikaobserva tikaona paine storm drain. Ndoti tatakazongokwesinawo hedu kuti storm drain renyu sei ratangira apa pamunoitira conflict riidzika kuyadhi 1 richidzika kuyadhi kwenyu kwamakavaka kumusoro kusina storm drain. Zviri kutaridza kunga kuti kumusoro maya musina action dzamaiita. Saka ndo maobservera atakaita. Asi kune storm drain rine pari kutangira pamusoro pedzimba dzavo achidzika uzasi. Pamusoro pestorm drain pane kakaita katriangle kayadi karipo kare kadiki, asi within the yard ine neavho ndofunga miri kana kuti tatatombera ndandakazvirekodha. Saka ndo mamiriro apakaita pawane conflict. Zvoti takatombosvika tikatomboti hamugoni kutaurirana here kuti mungoitirane maadjustment because vari kutoti takadai vari kuti takadai, zvobva zvatadza kuitika ipapo. Patangoti kana zvaramba it means taakungozviti iwewo uchienda woisawo report yekuti Changamire inini ndiruzi ndipe, iwe wakabhadharawo Changamire ndiani chinozoziva kuti unodii panzvimbo pacho. Asi ndiwo maonero atakaita. Asi chekubvira kupedzisira Changamire pakada kuti nyangarei, hapasina vanhu vasheya musha wese, hapasina musha baba. Zvandakatoadvisa vana Samashita, ndakatovati dai zvaiita Samashita maifanira kubva matongotengesa musha mubve muende kutsvaga kwekugara, because mumasaidhi vatomuriwa kwamasabhabharuwa kwamuyadi dzawanga wakapa vanhu ende iwo vanhu uri pakati, misha yese yadhi yese yapera. Ndo mamiriro apakaita. Baba wa 2020 vari kunzi vangu vachigara mubhodhi, and then izvezvi zvindopa vakachinzi iwogara chegara vachipapo vaivangu vari kugara mubhodhi avo. Ndofunga ndokutanga kweconflict dzacho, because pawakaenda ndofunga pawakaenda kunopa our lands kwakabva kwaita resistance from mhuri iyi. Saka uyo haana kugona kuita madevelopments panzvimbo paakapiwa, asi iye anga aisa maresources kuna Samashita. Saka wakabva waenda koisa bhodhi kunzvimbo inogara Samashita. Kuconflict area kwakabva kwangosara kwakadaro. Saka isisi kuconflict areas hakuna chiripo, pangori nefenzi nevanhu vari kunetsana. Uyu kubhodhi kwake uri kuyadhi kwana Samashita. Saka iyi situation iri very complex. Maonero andakaita chimiro chekustendika apa paunga chitamba chiri maholo alongo ndakasona newaya yacho papasi inofamba namuchislaida
ndofuka maona imwe yanga yabva yanga yane kuti mai uyu yanga kuti inini auda kutora nyaya yeGPS akuti ndoda kuenda kuvaka pane wana ndokwazvinotangira zvinhu zvacho. Saka tinozodetseka tauko kune vamwe vanhu vanenge vaita zvinhu padera. Ava vasamashita dai wanga waruti pawanoenda kuita tumasubdivision twaoka waenda kutonatsoisa kana po chairo chairo, because situation yepanzvimbo pacho muchangoona futi kuti tichazongodzoka futi pano tiine dambudziko revanhu vanenge varudi vari kukwesherana. Saka tichitofila kuti watoita zvawaita musha waparara tibva patonatsakuparadza zvekuti vanhu vanosarapo havadini havasari vakukanaba vanosara vakaita zvakadini zvakanaka. Bozisi takapaona ishe uri munomu tinogona kuti muto azotsinhirawo because takafamba naye tikatarisa musha wacho wese tikaona kuti hapachina chinhu ba. mazita dare chekutanga nditenderei nditi nhaka yedu ivhu, nditenderei nditaure uori hwepamusoro hwatichaita expose. Ndiri kuti ndisakamwachita ndinanga dzangu yakafirwa nemurume uyu nemagadheni sabhuku ndakavaudza mukanza ripoti ndoti shumba wangu nditenderei kuti darezo zvachokwadi. Ndiri kuti banzaza mwaita vakadivhaidedwa nandiri kumhangura ndikaka South Africa handina munhu ndaisazore kudare kutengesa nzvimbo yakuchani pekugara netoilet chaiyo hapana. Ndakauza sabhuku apa sabhuku anoziva sabhuku ndaudza ripoti wamuchena unondipupurira ndine maote odori kuti vakati kuti pane vanhu waiva vakangogara zvigarisa iri kuda Andrew Muchena ndofana kapamba kuti ndine mapicture ndinawo baba akadza kuti ripoti akafamba munda mangu maiswa vanhu wasipo sabhuku ati handiwazivi naizvo ndakafamba naye kuti delegate of 7 akunoti dezo let me point that izvozvo ndakafamba kuti pane vanhu wairi sabhuku ndamubvunza ndabva kwanandabva kwarari zvikanzi pane vanhu wairi vakaiswa chekutanga wandisikatozi ndo mukondi murugara vamatekenya vamatekenya mukanzi kuti vagare pepe zvakaitika mukoma wacho ndiye akanga ataona baba wangu baba vakashaya vamatekenya ndofana kugare mukoma wake mukoma ndobva azoona stende kutsindwe ndokuti chiisai munin'ina vangu turapa ne period yanga chitaurwa zviri pamutemo teta ashaya munhu wese achida kuzva zvepamba neishe mangu ndo sekuru yedu vane migano kunyaya yekuti vaenda kukadoma nati sekuru mangu ayo ndo ishe ndokwapamai vababa vangu vakasiyaodzwa nhaka yese zvinoitwa vakaisa migano zvoti ava ngavasaite utsotsi hwakadaro vakauzwa kuti apa patakavapa kwete ndokabhatana sendi hanzva dzangu dziri pedzi ungava kunyeba mune vanhu vanenge vaitandokana masikwata zariswa kasvika nasabhuku izwa nase great ganja unobhera kwadc haisi means of lands nzvimbo yangu nehanzva dzangu idzi nemagadheni handina munhu ndakatengesera izvo vanhu vandakati vaidada havana kuuya musi nani 4-5 times vakuharari zvinorwadza sei vanhu vasingauyi izvakashora izvo vakachitema miti avo wachidzingira ava for all this period wachithreatena kana kwandiri kuti ndokuuraya zivachitorwapo ndine protecting ndandasika unoita nevanhu avo hanzva dzangu dziripo handina nzvimbo yandakabva handipi nzvimbo ndo nhaka yedu hanzva dzangu dziripo mazvita changamira vangu ndotimaisiroiwa ndiri panzva dzangu this is my first born handina nzvimbo yandakapa vanhu aiboro zinananzio kwete kutaura kwakutwana sabhuku atitsanangura vanhu vakaisa ndichatenderere mberi futi changamire ndichiti patakaenda baba nemwana havazwisisani ndofunga ndiyo nyaya baba nemwana havatoonani waitosvika pakutototi toripo mwana aitoto iwe tobvunza kuti situation iyi yakatangepi mwana background yake yanga iri kuti no inini sekuru achifa akanditaura kuti mwana uyu baba wako akandichani saka panapa hapana chani chako iwewe muzukuru wangu ndiwe muridzi achange ari kuona papi. Saka muzukuru ndiye anga kuchito unochichungurudzana nanatete kuti pana tete akadzoka teteyo angautogozo inini ndatengesa apa hawiri ndazvikuita kozi inino ndakasirwa ndiani ndisekuru because baba wakadini wakachaya ndikataura ndikataona samachita ndikati wana munowana sekuru pamwe pacho zvimwe zvatoka chini chimuru chitora zviri izi asi muchazoenda kupamambo maane nyaya yakati kurei yakapfuura nyaya ine ndiyo nyaya iri kuramba iri kuenderera nyaya yekuchaiwa kwedu
baba vakachaya seku mwana weuyu auda uchayawo ani auda uchayawo baba. Ndo situation takatotarisa titoripo kuti titoti musadaroba musadaroba waruda kutosvika level racho rakadaro. Saka situation dziri apa dzinoda kuti ngatitarise hedu nyaya yeland, asi parodawo zotibatsirwei kusaidirana samachita kuchiwani. Kutaura chokwadi chaicho parodawo kubatsirwa, murume uyu nemhuri uda kubatsirwa. Muna ichi mapepa ubachigumira yaringoemba murume uyu uda kubatsirwa shumba nehatazi dzake. Situation iri ukoko tino zvakanaka kuti wemasaisai vari kutora, kuti zvazvakanakira ndezvoti rimwe gore paine zvaitika vanhu vanokodzoka kureferensi yekuti zvakasombotawo situation yatakaona nemaitire even wanatoita wakanyarara wakatestifaya nokuvaumwa kuti uchataura ini kana mada mapedza chimba rekatimukona tiwatauta situation iyi pane patawanyaya kutanzi padzinofwajecha ndakaripota una sitting councillor nyaya ndinoita ndikataura kuti ndachana I was an environment officer kundazoziva pakucherwa chaya nemwana kwete ndangwira nemwana ndine protecting order nanga ndakaisa mwana hatongi vachokutanga patsika yavanhu vedu ndofunga makauya mukatozvakana shumba lupara handitongi mwana wemukazi wanaaane mwana hatitongi ini hataziva kutokwanisa kumasabhuku ndichibva ndichenda kubasa kuti inini inokumwachita ndinobata mutero kumina nehanza dzangu tisivaridzi vana vasamwachita so rufaro hana simba ndikataura kumasitinga nemasabhuku aya naishe muchena kuti mwana atingisa machena ndine mapicha ndinawo panhanaza vanaomubata environmental degradation baba vacho utapitizvanezvaurazi kumwachitotinzana ndine pofachitirikuarara handisibamba pane gova ramakatora picha mufananidzo ndaizikumbira mutaridze dare rino kucherwa in line nenyaya yema inoti kudii ndepoti mwana fanaka vasunga kudhara nekutema kwemiti kwaitava vakatema migameri nemitsatsa vakasungwa kudhara mwana mapicha takatora ndikava naishe muchenawo sahori uri kumasabhuku musha wangu wasubdivide masabhuku pana anonzi masikati nditaurire sabhuku ari pakanyarara papamutoda kuti ndisatsa anonzi akada ndimuzivi ndikakana nemasikati nekupolisi atognamiri maenga usachadirikwarara then anomwanozi ganje uri kuisa macertificates anotanzwa mwachita ngauchaboka land ndio nhaka yangu nehanza dzangu I will never leave a son and tent kusina ndauyo nhaka yangu turi uchangamiri wangu nedare rino namambo mutaza munotidadisa shumba nhaka yedu shumba wedu oye masida changamiri masikati magandi wakabona shumba anyway according to this evidence it clearly states the visual mwana anonzi Rufaro ukona muterendi akudescribe mwana wake is a rowdy criminal prodigal son. Rufaro Mwashita his parceled out stands illegally and is before these two corporable causes. Ari kuti Rufaro atulika kwekushora kudara akadaizwa akadaizwa kaviri kese nganoita nyaya yanga yapinda nhasi it was a report ya makadaidza you saved us chakamira makatiseva uyu aripotera uyu saka issue yacho yaita feed yekuti situation yacho ingoripoka iyi yanga ine neinspection but vanhu vese veinspection vangora affected hapatorina but ndataura nezvitwa families hadzitoripo pangori neawa iri nasamashita nehandazi dzani because awa ndo vanga varipota kunyaya iyi inspection report yanga isina kutotaura inofanira kuyakana saka apa ndo paakuexpand kuti situation iyi ikoripo one chatakaona ndito kuti samashita penyu makatengesa handina pandakatengesa makapa handina pandakapa tiri on record zveumba kana madaroka it means tobva tamira chakamira
Kana matoroka it's okay. Ini ndichapa shumba information because chakatora zvese. Masikana ngati makwira no mota. Zvanda kufunga kuti yaingopere wazvifo. Let's everyone afuna kugara panapa. Zvangari. I think zvinotibatsira. Chakamira zvikumbira. Toti munhu wese afuna kugara panapa. Yatopera shumba ngawauye wese. Ari panapa. Tobva kupa information yatairekodha zvese zvatakaita nawani. Kwasha angachitaurwa nezvake kwasha wamadama zvakaitika ini tichisvika nichinzwa nhau yemugano ava vari kutadza kunyaso kutaura nyaya zvaii nhau iri pakati pamatekenya naMaria Chirikuri ndo nyaya iri panapa yakaripota then mugano uri kutaurwa nezvavo ava vane stage yavo yavakapiwa nababa Samashita baba veavo ndo vakapa ava stage izvozvi vakashaira so far saka vavapa stage vakatosiya vatotaura kuti mwana kureva ava vakatoitawo cast out sezvavari kuita mwana wavo mukomana baba vavo vakatosiya vataura kuti mwana uyu handidi kuona achibata anything paproperty yavo iyo property iyo inova stage inana Maria Chirikuri ndiyo stage yavakapiwa nababa vavo ava saka nhau iyi iri kuita senge iri kumixwa vari kuisanganisa kuti itadze kuti kuzwisisika saka mbowo yekuti ava vakapiwa stand naSamashita iripo zvokuti vanateta vakatombosvika pakutobvunzwawo vachinzi ava vakapiwa stand inani vakati tinobvumirana tose kuti vakapiwa nababa The issue is not about allocation. The issue is about the boundary. Yes, that's true. So pawakapiwa kubva papi kusvika ava vachiallocatwa ava vachipiwa vachiallocatwa vakatopiwa boundary was there vatinogara tichingomusidzira inobetserana nasekuru kumusidzira boundary ivo vanatete ava baba naamai vachishaika vakauya kwatiri isusu vakati iwewo ndiwe mukwasha uri padhuze mwana watiri kuona saka tine gadheni redu rikuda kusoserwa ava vanga vaitotiwa cast out vanga vasingatowirirani nehama dzose vanatete avo ubva vauya vachipotera kwandiri ini vachiti mwana uyu akatonzi hatidi kumuona pamba saka iwe chiwa utishandirowo utigadzirewo gadheni then watigadzira gadheni tokupawo mapose womutsidzira mugano uya tichiripo isusu vanatete panyaya dzemufemili mavo avo vakatotipa basa fatatoita ini kudzimira vamwe vapedza vobva tipa mapose vachitotera chitoti inini pandinoziva baba wakati ndapamuroora mai rutendo kwekudhara asi wakati ndini Kristina ndafatswa mashita baba wakati ndapamuroora wangu mai rutendo kondiya pekudotaise musoro saka hafanopfuura muhute saidi rekumusoro kune muhute uripo tikati dzikei futi unonga andori mukondi iri pakati ndava pane kondiwa riri pakati nechinzvimbo chiri kumusoro nechinzvimbo chiri kuzasi ndo pandaka zvandakataurirwa nababasa tashe saka nzvimbo iyoyo
mambo changamire vasekuru tanhira vapita rutanhira pita tinodo kugarurana nawo rodhi yepakati nekuenda mutairodzika nayo neindastry pana magura yobva yabuda pane kanodzika Anoradzika papatsvarai tikudzika kuenda kumutare bhodhi tine pane patinosvika pane tonge tumatakshop tuiri yes karumu kune karumu tikangoti pfuurei fambe mbija the first right turn iripo ndo inodzika kuenda pana kutarisha ava vatori pamatakshop paya pamatakshop tuiri atenofu kanodayo ndo kanoenda pamashika iri pamberi yacho ndo inonotena kuenda panogara saka isemplesa tikangobva ipo paya takutoenda pana paheadmaster hutano patendai ndo rodhi yekutodzika kuenda pana nyika yeugadoizie uyamuruchezekazve ndosaka ivi nyambo inokuziva ikendiri machitanza Christine machita iclassmate yangu saka ndozvandotwara saka ndosada kutwara kuti ndoiziva area yese kubva pamahere apa poita panyamanza toya pamagura tokwira patsvarai tobva taita kudzika kuya kuno pajofrey apa panotanhira kudzika pamagura apa ndinokuziva kwese ndosati kuti daudisangona ndisaotisha kupikicha kuti pamuri kuyesa kutora ndepapi ndopaziva saka ndiri kuona magamu ndaaziva pandaona papikicha atondipa panhu ndapaziva kuti kana ndirorodhi kudai ndimudzika nerodhi kudai ndikakutarisa kudai pakatanga paudai ndopane magamu andopakubikira dzimba idzi 2 saka ndinopaziva musandiriunga mutaura mutaura mudinyepera amudinyeperi mazikanisavaika ndakagarama muchera ndoziva saka musambonaita zvitakuda kutinyepera segeorges ndoiziva saka taurai chokwadi chaicho ini chandinokuda my one is about boundary ichi yamai avo neboundary ichi remukomana saka kana mauya kudaaizenga kakawanda munhu ane nyaya yake ndiye anofanira kutaura chii nyaya yake wamuwana wafanira kumutaura nyaya yake especially iye aripo because its like manje zvakuti aka zvakutonga misa machitaka mauya kunodefenda uyu against avo of which is wrong because in this case the complainant ndiani akaripota nyaya ndiani ndeuyu ndiye anofanira kutaura nyaya yake musamachita mwakaita because samachita you come in as a witness you are just a witness kuti kana takuda reference yekuti ichi munochiziva ere zvamuchiziva imoto chiziva ndizi wesi pamwe pacho mamustoripo makurwara saka wanoziva chaiyo it's unfortunate kuti sabhuku nguva yakaitika zvinhu sabhuku wacho anga aripo ndakabona saka kana yadaro ndopanoita sei ndopanotanga kuti yacho iti shatembita saka isu tiita kudi takurelaya nemaneighbors nechi kuti chokwadi chiite sei chimuve pachena but ini chandoda manje handika kukumana kutaura kuti wangodawo pachiri report yako because when they go out wanotorekoda zvamunemishara wanotorekoda then ndozota go through marekodinzi iwawo kuti ndonochokwadi chaichaizvo chachia saka imi muri kuti mugano wataurwa nemuzvara handisi ndiwo here mugano wamukutaura kana kuti wakasiyana one more pamusoro ichakamira chiri kundinetsa panyaya iyi ndechekuti amai avo muroora musha vari kusamonwa chiri kundinetsa ndechekuti uyu akatengeserwa ari kuti akatengeserwa ari kuziva kuti zita andi tawanda rainoti mutendamai wari kutoziva kuti pamusha hapana ana baba uyu
asi wari kusamona mari achiri kure. In the sense yekuti wari kuziva kuti mari achiri kure anenge ari ega. Saka waisa pakona pressure. Asi inini Mtenda Mambo ndakazvimirira ini. Ndini baba waipapa. Baba wangu ariko. Ndini mukomana mukuru. Pakaitwa zvese baba izvozvo vari kuHarare. Asi nyaya dzese dzavanodziziva zvo. Saka pakaitwa migano. Pakapiwa munda. Munda wapiwa mai here wapiwa baba. Zvakaitika pamusoro echangamiro. Zvakaitika gore ratakapiwa pamunda apa. Ini ndini ndakange ndiripo namai, baba wasipo wakabatikana nebasa. Baba ndikavafonera ndikati baba, sinzi kuine madisputes mufamily medu. Tazo sekuru baba weawa. Waita sei? Wati uya ndimubebe kuita sei? Ndekugara. Ndichitotaura nawo pafoni. Wakati izoke iwe zvauri kweko ndiwe mukomana mukuru toriko. Fambisa nyaya dzacho kana ndichinge ndazouya ndozoita sei? Ndozotangira ipapo. And for sure baba wakazouya wakatoenda wakaona sekuru vachiri wapenyu. Chiri kundinetsa ndechekuti from 2011 2012 2013 2014 2015 pakazoshaya sekuru hapana chaitaurika panhau dzemigano dzese ndichito kana tisukanganisa takateerera tazwa kuti mai vaishubana nababa sekuru vautaura ndokunzwira tsitsi mai avo kwakwakatokugara andizvo saka izvozvisema kuti baba vakati aezwa yekugara pakapiwa amai avo vaishubana nani nababa pamusoro ngatisadzoke I'm not worried about what happened. I'm worried about boundary. The boundary, sikunetsa izvozvi issue yeboundary. Kuti munotangira pasi pamakapiwa, makapiwa kubva pasi kusvika pasi. Ichokwadi. Uyu achizopiwawo, achipiwa, akapiwa kubva pasi kusvika pasi. Ende uyu akapiwa nani? Iwewe wakapiwa nani? Iwewe wakapiwa nani? Ndakaenda pamunda ndakaenda nemakitsa sabhuku nemuzukuru wavo tiri 5. Wakapiwa nani? Kane muriwo kwamashita. Muri anishiro baba. Udaedze nazamashita. Usamashita upi? Awaya. Irini 2011. Ayo. 2019. Sekuru watoshaika, wanga watoshaika, ndopa wakazopata. Asi payadhi apa panga pari pasekuru, panga pasiri pe apa. Ndoza kutaura mira izvi chokwadi chinokuda kazvitera kutaura chokuda. Ona mutaura kutanga chaizvo kuti kana munhu akapiwa handiti before iwewe chekutanga usati wapiwa iwewe wazouya kechitu kuestablisha boundary nemunhu wasvikari. Was this done? Ndomaninya zvakaitwa here izvozvo kuti boundary remunhu anga aripo rakaestablishwa here? Because kana risina kuestablishwa ndopane nyaya ipapo. Because ona munhu azoya kopa wechitu handiyo akapa wekutanga. So it means haakwanisi kuziva boundary rekutanga. Akazokutaurira kuti boundary rekutanga raisvika apa ndiani? Ndoze, what mese pamusi bobe? Akuza anti magamba. Tudoti akanga ari kuziva kuti boundary riri apa ndiani because pakapiwa pamusipo. Mupi akanga apa boundary akanga apa. Ndikisai mwako. Pamusoro icho changamiro. Inini pakaitika nyaya dzindanga nditoripo nasekuru. Aiwa, iwe hauna problem. Because ndimi muri kunzi pamuri kutaura handipo. Tiri kuda akanga aripo arikutaura kuti pamuri kuti ndimo handipo. Ndiye watikuda, hatoda imba. Because ndimi ndikasei uyanga ari kwedu. Awangu wasipo. Asi mwananga arikudikanga nemakore mangana. Ndiri kuda munhu akanga ari. Ndini kore. Uyu ndiani? Ndianzo dzengombe.
Akazombe. Munogara Unogara kwachitakati. Kwachitakatira. Baba wakamutaridza kuti ndauya ndau kwamunda. Baba wakati ndakamudaidza kuti kwachitakatira. kuti tauda munda. Baba wakataura nditi taigara nababa nemusikana wekushaikirwa. Mai zvese zvazviripo. Kupiwa kwakaita avo vana mai muroora uyu. Stendi avo vana vadiki diki wesira. Wakapiwa stendi yeti inda over 60 something. Wakapiwa stendi kuti wabatsirike nevanhu vanga vachinesana naamwe navo pamusha obva wapiwa zvakanaka. Saka chaakuzonesa kechoti mumasuro umwese kana pakazoshaika tete wedu steta tete maichikoti takatombouya pamuchena sekuri razemba wasvika ini ndaingoramba ndichizimuchuya sekuri maunga chifonana tichisvika pamba uya ngati harazireti paravo. Saka zvadaro taizvigarisana tichionesana. Saka awa wakazoita advantage yekuti sinzi pamba wabereki wedu washaika ina handigaripo uyu uri kugara kwaari kugara imba waka wakaturudzai robva aenda baba namai washaika vachiziva kuti mwawakasiya mwana. Ava kwachiita simba rekuona kuti mukororo wava kukura kwakuchiti pawakatiwa ndimai yedu nababa kwakuchiita advantage yekuti yawakawedzera kuextenda munozviona wakaextenda nemameters mangani hatingazivi zvemameters seni hangu isina kuenda kuchikora wakazi vanoguma ngedrain izwai mbuya ndati kana muchitaura muchikwanisa kutaura chirungu chekuti this one was not there was far away unozotadza kuerenga 1 meter 2 meter 3 zvemameters zvinosiyana munhu unowaka neunosona zvinosiyana nhano chaidzo saka wakauya wenyu ndofunga nhano wakatombotora wakatora wakanzi vanofanira kuguma ngedrain saka iwa kuti advantage yekuti mwana racho mwana wakura panga pasikari mwakafana ngekuti drain racho kuti awandi kule zvakati awakrosa drain here ndo pane drain rinoti wane misha yavo tikangoti kana tichasara musha wavo drain iri panotangira varume ava imwe yacho inobva yabva paibva kusvika samai ava yakaita chiacho ava vanga vaine after drain kubva apa yati inousika kuenda kuroti ndokune yadi yavanotangira saka wachitanga kubetserana kubva apa uya kubi uya asi mbakaona mapuwa efezirangaika pane mapuwa mekare kana aripo pane miavhu yati yakubara iri bati yakura miavhu yakasimwa ndiani then pane kondwarichi asi yatopindwa ndati miavhu yakasimwa ndiani mari ndima akasimwa garekasi akasimwa maavhu ndiani wakangosvikairi kana wakasvikairi kwavo ndio wakasimwa ava wasi kuenda pane nyama vakanzwa kuti baba singari na wakazoona kuti pakuda tete miavhu iri kunze kwawakadzi wagumire here miavhu yavo iri pavo haina kupiwa miavhu hatina kojamba miavhu yavo kwawakanza gumi miavhu yavo ndeyavo pasande wakachitanga kuta ndakaenda nasekuru razemba saka miavhu iri kumusoro kwekondomi iri kudisputed iri muarchimaching muri disputed kuti kana miavhu iri mulenzi iri disputed yacho iona yari mafubamuna It's not about raising your hand, it's about getting the facts right. Tati ndakuza simple question. Ndati muavhu iri mudisputed land here tangamire kana kuti iri pandi iri kunze. Toba kuti ndipindure ipa ndokumbera ndipindure tangamire. Ndotenda mazita tangamire. Pakaiswa pakakumbira pawaichera kugadzira zvitina pakakumbira nechikunze pane heji yakamakwa nemihute vakatokumbira rwachere ngati mochera muchera mukati hamba dzenu dzatoro zvakanaka
kuti vanzi pakati apa ndindandiripo sandari panapa nyaya yamatonde yazotaurwa ka uyu ndakamhangara nyaya dzinawanda wapinda pambama kwete zvondakapa vanhu ndipo pakazouya vana shumba vakati vamwachitemima pane yatonde kanoti tateiona pana achasara aine pakuru neudai neuda kuva miavha yangoisa kunze pesa kusvika pafatete ava vanotumwa nesimba nasabhukura zemba usati wafa vanotumwa ndoda kuti jeke kuti endei munoisa miganu maite unotiza vanotumwa vakaisa miganu kumusoro kwemiavha kuti tochisiya miganu kwatoisa miavha yaweka kwakusitori kwavozi muganu wakaisa heji nanasiripo nemihute tumadziendebazabhaundari sana ndinandiripo pandandazina ndichauri panauka ndini ndakakwidza nyaya kudare rino ndokuavhused mari izvo ndakatora ndase 400 ndatopa ndobvakwara mwazoti nyaya yakamachita inombodini zvavana vanozvana mucharupinza vanhu munzvimbo sabhuku naishow vakazoti pana vanhu wasinoiswa vasingazikana sabhuku ndo vazoisa December patoita contest vanatiriwaisa mugana dzikona pane pora tora zvakaenda kuti pakuitwa saka rakaora sei right tanga tini yanga iri padhoki yedu sandikuti ndiri baba uya itoza padhoki ndane ipadhoki yangu kwese kuzotodzika kwese kana kuti kutaura natiteka kusasikuta nekuti mukwatira noti anozanza teki akapiwa na baba manzwere yave padhoki yangu zvikako kusika kudzasi kubva katena kusika kurwizi ndokabva machita from time kati unosika but my question yes mapozi ndanga ndi baba maavu aya neavu kuti isvike paage inotora how many years apanazipati vari kungokaisa kunze kwekwe ngati inotora muavo kuti usvike pekuti wakubereka unotora makore mangani changamba natosiyapa ndikuti ufenzi wazoisapa hatisazvifenza muavo handingaziyapa 5 to 6 years. unotora 5 to 6 years. iri which type yemuavo Nipa unonga uri futi ndo depend. Ndati uruti depending kana depending kuti what do you mean. Ndikuti inini muavo an ordinary avo wedu wechiwana kuti uzosvike pekubereka unotora how many years 5 to 6 years. 5 to 6 years. shamwari magrafted ariko mazuva ano ndiye anotora 3 to 5 years akabhadhwa And that 5 to 6 years. yedu yechibhoyi haiti 5 to 6 years because magrafted akabhadhwa ndiye ari kuita 3 to 5 years izvozvo iri kurumidza kubara yacho iri kupiwa mazuva ano ndiyo inoita 3 to 5 years isusu yedu muavhu yedu yechibhoyi isusu yedu yatirongoita kukanda unoita mari unoita makore mangani kuti uzosvike pekuti wakuyiwa maavhu changamira kusoro changamira ndazwa pamubvunzo changamira ndiri kukumbira kuti nenyaya yetransparency sabhuku asati atopakuta ndatakanyira affidavit yedu kuti pamusha pedu miganho yakadai tikaseura zemba uyu akaramizira pakuhara ndarwadziwa nemari dzakawanda zviti akaramizwa akatuka sabhuku razembawo tikazofona polisi uyu akasungwa atuka kuti ashora sabhuku katina aungagoni shora sabhuku ndonyepa vanhu vese varipo this man and pangataranzwa hapana chaanoziva changa achitaura you cannot testify zvinhu asingazivi even mwana anga ari mudikuri ndaimisa musana uyu zvataura natete sabhuku aiziva migano kana tika kusvika baba achipa natete changamira ndazwa changamira is why guys isusu when you look at these things tikutarisa tune mafacts anotipa answer ndiri nani tikautiri correct ndinoda kuti watiwe muavhu it's about 5 to 6 years sekutora kwakwewo ndikakuti bvisa 5 6 years kubva kuna 2025 bvisa 5 years unosara nemakore unosara between 2020 and 2019. saka you are saying kuti muavhu yakaitika ku 2020 2021 Yeah, around it. ndozvautaura iwe wanga wakura wozvakaita 2019 Ane ndira mubvunzo pandotsanangura andida kutsanangure baba isisimbo mezi baba isimbo mezi hadzibone hazvidi explanation because muti kana wakadyara wakakura inda kuvhunza simbo thing suda calculation here ndati iwe wati iwe 5 years or so handiti kuti ndikati chibvisa 5 years kubva pa 2025
unosara pa 2020 andizo iwe 2020 wanga wapo ndizvo mini kuti miangu yakadyarwa wachi wapo andizo uchiona ndizvo here bambo ausatsanangure pane exchange iripo yekuti ini ndiri kuya ndiri pasecond phase. For first phase ndeyamukoma wangu. It's true. You already go more Uruguay second phase, but same piece of land. Same piece of land. Saka iwe which means you hauna chokutoziva. Anoziva kuti mukoma wako anoziva. Because you second phase hauna chokuziva. Mukoma wako ari kupi? Anoziva. Inini na mukoma wangu. Izwa chama ndati mapenzi leo. Bazizwa. Sente mapenzi leo. Hausitwa nozikafunga. Tuchira kuti kupenguwa uchaura nezvitokwadi but haukuda iwo hakuti tikakupa nguva kuti uri kukwanisa kutitsotsa handisi mutsotsa enda muona ndakufunza a simple question because you don't answer the question wakuti mukoma wangu ndianga because you fail to answer the question watiwe ndakufunza a simple question bambo kuti mutu uyu usvike pa 5 years ati ndikakufunza sub 25 years from 25 ukatinosa 20 that means kuti mutu uyu pawakazodyarwa iwe wakanga wapo because iwe wakagara mu 2017 2019 and what does that mean? It means kuti pakadyarwa muti wakatoona munhu akadyara muti uzwa umba wako unozwa mesi kumona kwati kuwedza